Namira pamberi pedera mamuta. Namira pamberi pedera mamuta. Yeso ndichokwadi. Ndichokwadi. Chapata pano. Magari mkase. Sukuza. Asole changani. Mimi na yangu ya reso. Nakanisa ni yangu pano. Nisa ni msema. Ndani sana ni yangu pamba. Nzima bila papa. Ndio ndio tunataka papa. Kazi bango tu. Nenda kule mzukuru wangu unambana. Mzukuru wangu. Baada mimi sikasema ni shamba yangu ndo basi. Ndo basi ukadhani azoke pa. Baada kelekeza nenda kule mruma wangu sio mbana. Sio mbani akadilamba. Kamja. Unaenda kumba kwa moto kwa marasha. Wakapisa rubina ngozi kwa mashule. Ndio picha. Hapo rubina ngozi kwa mashule ndio tarehe Ndeza zanga nisina mbani days. Apanda 3 days. Ndakatanga kuroda hope. Zima yakapatwa zvino murume atizinde murume hako akura kana kazi. Ndakudi. Ndoma lawa maiwa. Ndengoita sei nosheno kulopa china kuleyo zodia. Kati zodia ngone ndakaite. Asida muzora hapo. Sasa unaweza ndiko muzora hapo. Abashi. Mkomo wangu. Bawo. Pajama, kutanga mana chobani akabvuma kada kutanga mana chobani ani zvozama pazakanyanga zabviko iri munhu zvanga unotora ngoma zvakanyanga zabviko nongoma zvakatochita sei zvikaza ndipe $200 tore zvozvama vasakamara ndakuzotsutsa vatwari yanga kuti ngoma mukomana zama ane $100 apo adaidzwa pauya kazindipe mari zvakaidhambara remukaka ndatenga kazi bakira mubhaketi remvura pane muthu wakapira mubhaketi myangu ngageze nemvura iyi ageza nemvura iyi inobva mwaya pamukoro zvinhu zvangu ndo zvanotera ndakuda pana zvinhu zvangu zvinotera mashu asi dambudziko rolo harina kuti nhasi ndo nyaya yangu sayo nyaya yako ndeyekuti wakapiwa chidhomo usingazivi kuti chidhomo ndangokakamuti kazikapisa wakapisa kamuti ndakapisa makatanga urara nemukadzi wako saka anabuya akakupa kamudzi ndiani ari gasu Namira pamberi pedera mamutasa. Ndakamira pamberi pedera mamutasa. Yesu ndichokwadi. Zvese zvandiri kutaura ndezvechokwadi. Nditenye chakakorera. Nyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari batsiro. Mwari wadzimu wandibatsire. Right, taura kuti zvenyaya kuti wanenge mwana. Pamusoro ichangamiri. Makurukota esatwa. Shuwa mukomana ndinomuziya. Zvari kutsanangura izvi pane zvinhu zvechokwadi, zvimwe zvemanyeko, uye pane zvaasirira nekuda kuti akunzvenga kutadza kuripira kuti tikwanise kubata zvinhu, tikwanise kugadzirisa sezvo ari akacharika akashaisha moko nemurayiro. Ukanzi mwanangu, gomo iri ari kuirundera mambo Mutasa, shandisa hako nzira iyi, iwe usazokwire. Ukaona kuti wavhiringa, dzoka nenzira dzakanaka. Apa ndakashaisha, ogadzira. Zvino iye anoshandisa hake uchenjeri hwake hwemanyeko, asi ndakamubatsira. Imini akacharika papi sekumutaura kwamama imi mama mutaura kuti aite sei. Akauya kwandiri achitaura kuti sekuru ndarowa mukadzi. Pachokwadi mukadzi wangu ndamubona. Ndikati saka unoda kuti tiite sei? Vanhu sekuru inini kuti nditeere ndiri inini hakuchaiti nezvandaita. Saka ndaikumbira
mushonga unokwanisa kuenda kunondipupurira kuti mukadzi wangu adzoke. Ndikati zvakanaka, handi dambudziko iro. Asi zvinoda kuti uzotedzera. Uye tichipinda matare aya hatingopindi kunge tiri kuenda kuimba yechinamata. Kune zvinodiwa. Zvikanzi sekuru handina mari, asi ndine stand. Ndinokwanisa kukupa stand. Ndakupa stand, mondibatira basa rangu. Ndikati zvakanaka. Kana uri kutenda kuti wakashaishira mukadzi wako, uchitoda imba yako, ndinazvo zviri pano. Ngatiwirira. Shamwari, mushonga uri papa. Ukasvika pamba pako, enda paruwanzi paunoziya kuti shuwa ndo wanga uri musho wandakapikirana ndiye mukadzi wangu. Uri usiku, wotsanangura ipapo kuti inini ndakashaisha, asi mukadzi wangu ndaikumbira kuti tinzwanane. Ona musha kuti kufa kwako. Uchipisa pamoto, moto chiduduza uchidzoka mumashure. Wopinda mumba maunoziva kuti wairara nemudzimai wako, muchiita ponde muchiwirirana semudzimai nemurume. Woenda kuseri kwedhoo, wotaura kuti mukadzi wangu kushata kunaka kwezvinhu, ini handisida kukuvhiringa, asi ndinokumbira undinzwisise. Kuzokurowa kwandakaita hunge wandivhiringa. Asi usazofa warara naye usati wadzoka pano mukuya kuchaita mukadzi wako. Usazofa wabata umwe womwe mukadzi tisati tapedza basa iri. Nekuda kwekuti iwewe uri kuda kupupura ende wapupura chokwadi kuti mukadzi wangu ndiye andinoda nyangwe takatadzirana. Zvikanzi zvakanaka. Akaenda. Hakuna kutora mazuva. Akadzoka. Zvikanzi sekuru, pane zvinhu zvandisiri kuona zvakanaka. Ndikati chii? Zvikanzi basa rangu riri kufamba zvakanaka. Ndikati zvakanaka. Kudzoka kwaakaita akatosangana nemuri munzira, kwete kudzoka kwaakatangira nyaya dzake. Inini ndakasiya zvakadaro nekuti ndaiziva kuti chatakawirirana ndichocho. Pakatora nguva, ndipo paakatanga kundinongedza. Uyu muroyi haana kunaka munhu. Ini ndakatoshamisika nazvo kuti kosei ndakamira ndakadaro. Akatanga kundirwisa achindirova nematombo, asi ini handina kuda kudaro nekuti ndaiziva kuti chaakakumbira tichamubvunza zvemangwana. Takagara takadaro. Ndine mwana wangu andaiwirirana naye nekuda kwekuti ndaimuitira zvinhu zvakanaka. Saka anga atoo mwana wangu. Akapoterwa naye kuti ndaikumbira muchinonditaurira ona sekuru, nekuti shuwa ndakarova sekuru. Asi inini zvinhu zvangu sekuru angandibatsira. Ndini ndakashaisha. Uye stendi yandaenda ndichiti ndinokupa handina kuwa. Asi kuba kwangu zvinhu ndezvi ndakuona futi mina naye iri kuitika. Uye uyu semunhu angari padyo neni andaibatsira, haana kuchiswa naizvazvo. Akauya ndikamusanangura kuti chokwadi munhu akadai ndingamubatsira nenzira dzipi. Ndiye avhiringa. Muko akapiwa une chekutonga maringe nekuti musha wake udzokeredzane ubatane zvakanaka. Akateedzera haana. Saka ari kudei. Tikanzi aiwa sekuru tapota chiitai kuti zvizoke pakanaka. Ndikati ona ndomubatsira sei iri zere munhu rakadai. Akakumbira. Ndikati zvakanaka ndomubatsira. Achibva adzoka futi mudare. Akanyepera kundwisisa kuita munhu wokuti ndakati umwe nguva achionera, saka apa chokwadi.
ndakumatare muya akasanangura achita sekuru ini ndashupika nenhamo sekuru ndakuda kufunda sekuru ndine hama dzangu dziriko hadzichandoni semunhu ndinoda kudini uzhinji zvakadyiwa tikati zvakanaka hapana chakaita zvouri kutaura izvi zvidiki mishonga yacho yese tinayo tinokupa zvatakawirirana wakazadzisai akakumbira regere ngati zvakanaka ko iwo patakatanga yaidzi wakati unoti pasteni iripi kanzi sekuru itoripo musatya tichitobva pano taakutoenda nemunhu totonokuratidzai kuti apa neapa neapa tikati zvakanaka tisati taita nyaya idzi shamwari chienda nemunhu tichindoona kupi kustendi kwacho zvikanzi ngatiendi mangwana makuseni ndikataurira angaya ndikati uri kuona utsotsi hwake hazvinei mangwana izuva uyai futi pano mangwana takasvika akatora badza tikaenda akatema hanzi ndipo penya ndata zvakanaka handina kunonoka kutsvagawo ndikati vakomana chikwetsai apo chokwadi chigari chaoneka tiri momukukwetsa foni yobva yasvika zvikanzi ikokoko hakuitiba vetisori kune kumwe kwakasununguka kwandinoda kukupai tikati zvakanaka hande toenda kuti kuyawo ndizvozvo kuti zvaakandiita ndikati aiwa hapana dambudziko zvikanzi asi sekuru kupapapo pandida kupayapo aiwa ndipo paapeni ndikati zvakanaka hanzi ko inini nyaya yangu yasekuru nekuti ininika ndauda kutopfuura zvandiri ndikataiwa ngatichiende kumba ndinodii ndinoita basa rako ravakumbira shuwa takasvika kumba kuya iwe shamwari miti asi zuva risati rawira usazomwa doro uchibva pano chibvonanga kumba kwako chipi nechipi chinouya uri munzira usacheuka ndakamupa mushonga wangachida ndikamupa akadini akaenda chakazondinetsa changamire ndechekuti munhu anga abva naye pamba akauya dikita riri chachazvo ndikati uri kumhanya izvi zvikanzi moto wakwira mugomo sekuru zvadii zvikanzi sekuru mukomana uya mishonga yamamupa umwe atoisa pamoto izvi zvizvaachagoni nedoro ndada kuzama kumubata kutaura kuti inini ndiri munamati inini handina zvandingaitwa ndikangangakaya ini ndaakutoda hondo nako ndodini ndikati handiti ndakakutaurira usamuimbeni matsotsi akaita seaya wakauya pano ukamupupurira muna zvaaita asi iwe ndinokuregerera kansekuru izvozvo izvi atori pamba pangu ndikati handei kana zvichikodzereka kuti imwe nguva pane sekuvhiringa kwake togona kumugadzisa kuti tadzoke kuita munhu nekuda kwako iwe tasvika kuyawo uda kutaura naye akutotanga kutothreatina inini wacho ndikati zvakanaka wena nguva ichakwana ita hako pari zvino ndachepa asi ziya kuti chawakakumbira chinewe ndakabva paya ndikadzoka kumba iyo ndikagara ndagara angaa kuti akangondiona neni nemabhemba mundidzingirira nemabhemba kuti muroi akandipa zvidhoma uyobvise zvidhoma zvako zvawakaisa kumba kwangu nepamba pake handina kusvika ndichiisa zvidhoma iyo ini ndakamusiya akadaro akandirwisa kasingaperi mapurisa akapindira mukati menyaya ndikati kwete pa musamusunga pa nguva yake ichakwana chero maziya chokwadi tagara ndodaidzwa nehama dzacho hama dzacho ndinodzibvisa mukati nekuti wakaratidza kuti wani asi wakazoshaishawo zvakare mhembo yerudzi inobara mwana anekadzi mutoka wouya kumba kwangu sekuru tanzwa kuti mukomana apotsekana nezvidhoma zvomakamu
Ndetaiwa haikona kumhanyira kuti zvitoma itai kuti avhiringika nechaakakumbira ukanzi chokwadi sekuru. Saka sekuru taida kuti tiende kumba tinozwanana. Kata zvakanaka handi hawana sendi rawakandipa kundisimudza pamba, asi ndakavaratidza kuti aiva sedunhu rimwe semunhu aratidza kuti sho hama yangu yavhiringa regai ndichibatsire semwoyo wandakangomuitira kutanga. Ndakaenda tipe tizwe nyaya, ndakatsanangura sezvazviri. Munodei ndikati nyaya yekuti ichite zvakanaka ngaachindipawo mombe 3 nekuda kwekuti avhiringa zvizhinji. Wakachema sekuru, tapota sekuru. Ndikati zvakanaka sevanhu machema muri kuchema nerekuti ndikati sekuru tine $100. Ndikati wakomana kubva pamombe 3 kuenda pa$100 zvakanaka. Ndopandatiwa Maria ndati isa mukaka umu nemvura, mushonga wandiri kukupa ushandise nenzira dzakati, geza ira pamusha pako. Asi ndandisati ndapedza naye ndaifanira kutosimuka futi nawo kudzokera kwaakatorera zvinhu kwandakamupira mushonga toenda kunokumbira kuti mwana sekuru newadzimwese uyu mwana uyu mubatsirei, iwo ukama wacho wakumbira. Hatina kupedza ipapo, tiri munhaura naye ndopatanga kusimuka chiti hapana chabviswa munomupiri mari zviri pano zvidhoma zvacho pano zviri pano torai mari iyo. Inini handina kupikisana nazvo ini ndikati zvakanaka mari yenyu iyi. Ndobva ndauchira ndobva ndabuda pakutofamba kudii kudzoka kumba. Kudzoka kwandakaita kuma ndaakutogeza hama dzacho womushowa wouya wakati amene wakasvika pasi hama dzacho. Murume ari baba anga akagara panze, hama dzacho dzakasvika zikanzi munozotipirawo sekuru $100. Ini pandakapedza kugeza vokuedza zaua ndi $100 vati tipei sekuru. Iwe hatina kupedzerana kana zvakadai. Uye nezvaita munhu zvatoratidza kuti aiwa achiri kuda kuti ambowirirane nawo zvinhu zvacho zvarotaura mishonga iyoka iyi imbomubatsira zvakanaka kuti adzidze kuti hazviitwi. Saka iwo wakuuya kuti nemari yawandibvutira maoko ini ndanzwisisa kubva pamombe 3 zvakanaka. Handina kusuma handina kudii, ndakangotora mari yachezemba ndaenda kunona sekuru ndatona sekuru ndo zvaitika. Saka kamari kauya akaka ndichetsokawo dzangu sekuru kunziva zvakanaka. Takagara upenzi wakaona kupera, akaramba ari kudaro nemabhemba asina naumurwisa. Ndikati musunge ndikataiwa sei zvakadaro achasangana nazvo nekuti ndiye akakumbira mishonga yatikakupa. Zvinotisvipisa futi, wapedza kusvipisa uda kutirwisa. Ndakasiya zvakadaro ndakarapari zvino changamira. Kwandiri ndinoti handina mufaro nemabhemba aka anofamba nawo, asi zvitori nani ngaatanga agadzisa nhoroondo yake. Inini handirambi mishonga yangu shuwa ndinogadzirisa, achidzoka kuita munhu kwayo ngaandiripirewo ini ndomubatsira ndobvisa mhiko dzedu. Inyaya yemhiko chete yakashaisha, hapana chimwe chinhu. Zvese zvaari kutaura izvi amanyepo ekuda kuti anzvenge basi pekuti ini handikwanisi kuti ndibhadhare nekuti ini saka ndibatsire. Handingabatsiri mahara. Kana Mwari chaiye Bhaibheri rinotengwa kuti uzoerenge zviri mukati uri kutotamba apa handii kunyeperi pamberi pachangamiri, uri kutamba chamwari. Uri umwe wawakatorera mubaziya woti nhamombe dzangu, wati nhamombe dzangu ndodzungunura zvapera. Zvako zvakutaura kuti ndikuona zvidhomo zvitori zviduku zviri kutounzira urombo izvi pamusoro chakamiri ndo zvakaitika. Ndotenda
Wasaba. Usatoa wazinzi wazi. Ini ndakufunza tati. Usatoa wazinzi wazi. Iyo zvawakaita unozviziva ndizvo. Andi. Wakakanganisa unopaziva ndizvo. Zvakati ndizvo zvandakaita. Pawakagona unopaziva. Because inini nyaya yangu iri kuti iwewe uyu anotaura kuti chamani zvandakati uite ka hauna kuita nemazvo. Ndobva wazobatsirwa kuti zviite zvakadii zvakanaka. Asi wazi uite futi zvakanaka iwe wacho hauna kuita futi zvakadii zvakanaka. Kune nyaya yetaurwa yesitenda manyepa. Alright, it's okay. Isusu yedu yesitenda tatisipo because nyaya yamwe yainavara ndezvitombo zviri kukunetsa. And saka uyu murume anoti chama ndipe zvinhu zvangu inini zvitombo zvangu zvitora. Panyaya yemombe kunzi ndakakuti tipe mombe 3. Unowirirana napo here ukaramba kuwapa mombe 3? Hanzi takawira hama dzangu dzakashedzwa. Hama dzangu dzikiwa hama dzangu dziri. Hama dziri kunhama wasika mukati parimwe zuva ndakana. Handikupi rimwe zuva. Iya tokuti unombaura uri zvitombo. Ngaupa rimwe zuva unombaura uri zvitombo. Hanzi hama dzangu dziripo. Dziripo. But chandikutora nechinhu chiri very simple. Wakanzi bhadhara $100. Endesa $100. Munhu akakati kuti mama machema kuti hatina mombe 3 $100. Munhu akati ndipei. $100 aimba aiwa iye kuzoita zvokutenda kuzoita zvokutera nayo muchikanda akatozwa kuti haisina basa yaitsoka dzavo kufamba kwatati uyu. Saka chiitsvakai $100 ndeye kuti $100 nemurume aite zvinhu zvamakaita because haana kuyaumba kwenyu. Inui ndii makaenda umba kwake. Anjo, anoda kupfuma ndiwe, anoda kutyiwa ndiwe, ane mukadzi ari kunetsa ndiwe. Saka nyaya ndeyani? Ndeya. Uyo akatozwa kumwana wangu inini wari kukuvhiringa uko. Ndichazwa kuti ceasefire kumwana kana kuti saka inini samambo ndikuti iwe wakabhurisha chii contract. Iwe dzoka ugadzirise contract yemakadii yamakawirirana. And iwe dzoka chese endawo gadzire contract yemakadii yamakawirirana. Uye atore zviro zvake iwe usarowo uri chii uri pakanaka. And asi panoda ndikutaure bambo kupfuma kushanda hakungowiba. And kana kuhliwa haungomuki wakuhliwa. Aiwa anditoti iwe urikuguma asi chandikuziya chandaziva kuti zvinhu zvamunotaura mese autaura chokwadi arunyepa zvese mataura. Asi chandazwisisa ndechekuti mese zvidhoma munodini muri kubvumirana kuti zviripo. Ende mese zvidhoma muri kubvumirana kuti iwe wakanokumbira ukapiwa. Ndobva wazotadza kuita mhiko yavazoite sei uite. Wakazosamwe doro ukanwa doro. Wakazoenda wadzoke neruvhesi kubva pakati pemukova kunopinda mubedroom wobva waenda seri kwedhoo hauna kuita. Wakaenda kukicheni wakazoenda kwaunorara nemukadzi iwe wakuenda kwaunobikira nemukadzi. Mhiko idzi kana maenda koromba dzoda kuteerera teererai mhiko munobvumirwa kunyora basi kuti usakanganisi nyora basi. Mazuva ano kune mafoni sekuru vari kutaura iwe uchinyora pai mufoni pawakangana waita sei woerenga zvinochora nhasi. Izvozvi uchibuda padhoo apo wakakumirira wakomana kutodzoka kuneyo uri panapa watautadza haiwa zvokutoda zvishoma wamba rumbouya wazukuru ndo wamba rumbouya zvino izvi kwakuda kuya wana sekuru asati auya. Andizomabo it's a lesson kune vanhu vakadii wakawanda. Ava vanhu havane basa ravo ravanoita havadaidzi munhu asi munhu anoenda ikoko ndiani ndini
wokuda kudya zvinhu zvamusina kushandira. Ndini unoda kudya zvinhu zvamusina kudii? Zvamusina kushandira. Vanokupai bhozi basa rani ravo, asi kana wakupaiwo chitedzerewo mhiko idzi, asi make sure kuti mhiko dzenyu idzi hadzizokwadzi vamwe vasina chavanoziva. Uri kuona ukaenda nyaya yako ruhani, asi izvizvi yakuinvova mhuri hama dzako dzese. Unoziva izvizvi nhasi, izvozvi hama yako izvizvi pakaita hama yako inoita dambudziko yakunangana newe kuti iwe ndiwo wakukonzeresa. Andi imuchimbodei kuromberai muri vana vadoko vakadai? Muri vana vadoko vakadai so chaunoda kurombera uda kuromberei? Kuda uchiwa ndira tisu manje, kuda uchiwa munharaunda, kuda kurema chiona pazvakusisana. Enda uite mhiko pangu yakataurwa kuita. Endai mubhadhare munhu zvamakati munoita sei? Muda kubhadhara. Uyo abvise zvinhu zvako, uyo ataura kuti zvinhu zvako ndobvisa. Asi ndiri kukumbira vanhu vari kudare muno. Vanhu vari kudare muno. Panobuda sekuru. Handitoda kuona munhu anoteera sekuru. Pakati penyu baba. Pakati penyu apa. Sekuru aende kumba kwake. Wozi kuona vamwe wenyu apa pfungwa dzenyu ndoda kundomuona sekuru. Siyanai nazvo kuona dambudziko nevamwe. Sekuru. Kana mabva apa sekuru. Itai zvamunoita zviyezvi kana auya mamupa mhiko kuti usatarise kumashure. Imi uchitobuda kuti usatarise kumashure kumba kwenyu. Siyanai nevanhu vari kudare vauye kudare panapa. Tiite zvidare. Handizvo? Endai mopiwe zvinhu zvenyu sekuru sezvo makaita, asi mobva maombonora kuti mwana izvi zvake zviite zvakadii, zviite zvakanaka. Batsirai mwana, wachema wapotera. Itai kuti agadziwe, asi mobva mazomutsiura kuti mangwana ngaazokwirire mango dzaanodini, dzaanosvikira. Dziri kure ngasiye dziri masimba ake akapiwa ndiMwari akakwana. Mwari unokupa simba rinoenderana newe, risinei newe, siyana naro. Handizvo? Udada simba ramambo, uri mambo here. Hazviiti pamusana munopera kuvhiringa mhuri. Hatizvidi. Saka endai bambo, moite zvamakawirirana bambo. Imi bambo, chitambirai $100 yemunhu. Matambiro $100 yemunhu. Chipamadaidzira ceasefire kuti wakomana kuti chidzoke kumba, because aisamwe nemukadzi wavo kwadzi usina kana nini, hana kana mhosva. But wakomana kana kwatanga kauti hatuzororika. Handizvoerese kuti hatuzororika. Kundoti kama kachipinda after 10 minutes kadzoka. After that unokwadzisa mukadzi zvisina basa. Aurora. Wakwadzisa mukadzi nezvimwe zvakaenda kutsvaga iwo. Kuti wakomana tipa basa, twapiwa assignment. Wakomana munhu hafaniri kurarama. Ende mukadzi harari, iwe wakarara. Aiwa, sadaro. Sadaro uda utsingi. Sekuru. Asi rega mwana wachiendai mubatsiri. Inotenga chana. Enda.